Pane mashoko ari shocking anomurata wana wakomana muZimbabwe samuri kuona pascreen apo anyora kanzi leaked. President Mnangagwa ordered burning down of Mbare and more markets to be destroyed over zig sabotage. Mashoko ari kubuda nyogwa nevakomana muZimbabwe vachiti aiwa pane audio iri kutenderera iri kutaura mashoko ekuti aiwa government aiwa yakagara pasi ikaona kuti kudeclare kuri kuita the zig kuri kukonzereswa nevakomana vemamaketsi vakaita sana Mbare zvaonekwa kuti kupisa kwaitwa this Mbare supermarket nemamwe masupermarkets amuri kuona ari kungotsva vakomana vari kuti aiwa igovernment iri kuzviplana. Saka muna mashoko atoona kuti aiwa nevamwe vanhu vari trusted the ruling party vanovhurika vachiexposa kuti aiwa the government yakakonzeresa. Not about subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa muZimbabwe vanoposta mapost anotaurwa nana Dexter Nduna nana George Charamba vanotanga vanyora vachiti President Emerson Mnangagwa is still to respond to leaked statements inside ZANU-PF that finger him for ordering the burning down of capital city's largest market Mbare 2 days ago. Timida pahendo ya Dexter Nduna vanyora chiti in this particular conversation between a ZANU-PF leader MC and a female trader FC in Mbare, it becomes clear that the government's decision to burn down the Mbare market was part of a deliberate effort to defend the struggling zig currency. So as stated in the above audio, no audio ramuri kuona rakutendera pa social media, mukaenda pa hand yeZimbabwe aiwa munonoiona this audio inoonekwa kuti the speaker kana kuti ZANU-PF leader anenge achitaura ne-female trader anenge achiexposa kuti aiwa vakomana nhau yenyu inokwanisa kusaadresi vanoda kuti yakati mugariwa pasi ikaonekwa kuti aiwa musika mukuru weMbare ndo uri kukonzeresa kudeclare kwekarenzi yakaiswa nemutungamiri wenyika. Tose mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu, so subscribe or like, and turn on the bell icon.